President Emerson Mnangagwa has been condemned. Apa anoonekwa kunzi aiwa he reunited akaita reunion his former classmate aiwa wekuZambia Kingsman from the University of Zambia. Panguva ine pari kuonekwa kunzi yes they are reuniting and making a reunion, but asai zvakaita the state of university munyika yeZimbabwe. He is the chancellor of the University of Zimbabwe, but panguva ino kunonzi everything is in a mess. Sanapinda mashoko anodaidzirwa panguva ino subscribe like on the bell icon. Vanhu vakajamuka toona panapa chidziredhi inobudanyira chiti students at University of Zimbabwe are missing classes and exams as their lecturers remain on strike. The teachers are asking for better pay. They are paying $230 a month. The ministry responsible for higher education is not doing anything to address the lecturers' concerns. To make matters worse, the chancellor of the University of Zimbabwe, Mr. Mnangagwa, was busy hosting a class reunion for his law school 1975 kinsman from the University of Zambia. How insensitive is that? The old madalas of ZNPF don't get it. No much kwarubuda panguva ino chikondemo achiti aiwa chiitiko ichi chanoratidza kuti inoprioritiza aiwa zvimwe zvinhu zvisiri worthy zvisina musoro. Vanonyatsokuonekwa kunzi aiwa deep seated corruption iri mavari. Now vanonyatsokuonekwa kunzi the youths vanozivikanwa kuti these are the future leaders of the country vari kusiyiwa vari uneducated, havasi kunzi vakwanise kuwana quality education. Panguva ino kuchionekwa kunzi kumauniversities panguva ino hapana kana zvavari kumbokena. Imbotidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi zvatinoona kuti vanhu vabva valinga again aiwa that reunion class yakaita aiwa his 1975 classmate vauya panguva ino vachiti aiwa vanoenda kunana Zambia aiwa vachinopembera vachinofara nequality education yavaiwana semalaw students, but right now munyika yeZimbabwe vari kuzvitrita unfairly. Students panguva ino vari kungonzi ngavangonogara vachipisa maexams nemalectures. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section yedu mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.